rarakaiswa mukapu ndo zvinozogumisira zvakuita kuti maartist futi azowengana. Mangoma ndakatopindawo nemoyo futi, the likes of Anatami Moyo, Anatongai Moyo, vamwe vakati Dorcas Moyo, Soja Love akazonoti Chada Moyo, hambe akada futi makwati. No ati Age Sparta atori mukoma wangu ende atori munhu andorespecta, but zogumisira zvakutonga inini naSparta futi tine clash. Handina zvakawanda zvandakataura naSoja Love, but akangonditi more blessings to you. But madivaipa akanoba ngoma rere achitipa mangoma taza bumbe tohani ndoriri kurira vaiziya munhu wese ringori bridge remunhu. Pamwe pacho ukatoona munhu akatotadza muyambutsawo kana niwo wakatotadza kuyambuka. Yo, welcome to Panze Podcast, the best podcast in Zim Africa. You know what it is. Nasdine, the best danzo artist from Mutare. From between Masana and Pezan Isini Nduze and SBK's Mafi Matalaka Scooter. Natlaka Chukaloka, greetings to you all. My name is Sabuku Mutare Godstone, administrative at Simase. Mtara nawe murutaura inawe chokwadi nawe toto Sabuku wacho ingoro mbeu ya sauro zvayo. Muruzvifambisa sekuti imimi you are trending muma streets, but imimi amusitozviziya like patakasasangana nemika masoko nyatorera everywhere, but imi amusitozviziya kuti you are burning everywhere. Chii chiri kunyasomboitika Sabuku? Inawoyo ti nini mukuru ndingori munhu wemaworks handina chandokwanisa chandongogona kuimba, saka ndiri remasocial media nene zvitoro zvinhu zvototoninawo futi kusati kwangu handisati ndamazviri. Tirisu vakomana vaya vakabva kumusha kwauya kuTonas tanosvika takanosvika kuti kanotaridzawo matarende edu pageto vanhu vakanolaika, but wakatadza kunoti isusu takanoleka papi. Alright. Sa already zvese zviri pasocial media izvi zvine zviri kutopostwa like now you are trending everywhere. Yeah, man. It's not you posting or doing those things. Yeah man, true that say. True that my king. Inawo tini ndiri munhu wemaworks, but for the love of the game ndongotera office yandatoona iri kuitawo mabasa toita maworks reti tichitotarisirawo kuti ndokuchabvawo mayopu palevel reutoto semunhu kazinonzi kana vakuru vanoti rume rimwe harikombe churu, zvikanzi kana chara chimwe chaicho chisingatswanyenda level roti mangoma yatakatopinda nemoyo. Vamwe wakati kungatami moyo, vamwe wakazoti Dorcas Moyo, vamwe futi wakati Tongai Moyo, but the late conquering chibaba Soja Love akati Chada Moyo, hambe akada makwati. Zvinhu futi zvekutoto pamwe pacho futi mangoma totomada boys. Teti titodo support yenyu, mapromoters muchibatika Sabuku tino redhem rakadai tichipinda machoni muchimboti bhukawo muchimbotidaidzawo kumaevhenzi venue nyamune muri nawo motivation palevel roti tega kunatsa kuzopedza mpira wacho chatingatokwanisa pazvese kuimba mukuru zvakawanda zvine zvakutodo vanoitawo madirector nei maiketa. Alright, titaura panyaya dzekupinda nemoyo apo ndozi yangu kuti Roni ndo anonyanyoziya nezvekupinda nemoyo zvika mazuva patona zvati Tongai Moyo, Tami Moyo, hamenoti Sabuku apinda nemoyo pamusic. Saka Sabuku imimi murute imi hamuna chano yekuposta masini nyandiri. Inini handina personal account inini, ende nditori munhu tori kana foni yacho futi handitorina. Mabroadcast channels andotoshandisawo nendichitotarisirawo kuzotowanawo help. Saka imimi mangoma yenyu kana musina kumapostira nditi bari kurekoda muri rekoda. Yeah, maworks tiropusha day and night hatisi kurara from left to right. Pane umwe munhu anenge aridozwa kuti Sabuku wacho arumborekodhera kupi mangoma, because apa pari kuonekwa futi nemaproducer ari kuona video anenge Sabuku imi murumborekodhera kupi mangoma yenyu imi. Yeah man. Maproducers ndiroshanda nawo ese, but nditotsvagawo ari serious ari kuti Sabuku muri kutenderera ndomuudza kuti mukoma inhau yeutoti imi mufuta musobatika ndiringoda wacho anoti anopedza bhozi nemaproducer ndiri kushanda nawo. I've been working with Skynet Empire, kuSummit Records, Jedrilla, Simase, DNA. Maworks tiropusha, but pamwe pacho unenge uchitonzwa ndine that tune randakagumisira kubuditsa apa pane mufana wangu anonzi Tommy Guns rinonzi mundidaire pandinonamata. Ndakatonzwa kana tag chero
harina kuiswa asinoisa tag ichi producer tag studio but isusu $10 yavo yauri kuda ipapo kuti vatirekodhe maworksika tawapa mari dzacho tatodziwanawo futi. Sabhuku apa muruda kuti like let's say indine studio yangu inonzi Muti handiti ndofanira kubudisa kuti Muti Records imimi kapa project randitika tikarekodhawo ngoma mustudio menyu nditika mubuditsawo kuti Muti Records orari mambodhuterera anga rekodha here kungonzwa ngoma ramambodhuterera risina Makume Records. Munoona zvinoitika Sabhuku mina ndibona so clear sometimes like mabig artists akaita kunga ana Wing ana Wing D vanhu vekuti akarekodha akati inonzi kwakarekodha Kepisho kwa Oskid production akarekodha kwa Oskid haadi maridhim ake kuti azizozi Oskid production mukatasa gafa but iye ndiye angazototi Oskid hanemubata saka kune mamwe maartist anozvida zvekutoti haatodi kuti patariswa tag inini Sabhuku ndikauya kumunda kwako kopasisa maworks ukatadza kuisa uchidhindo wataridza kushora kuti pamwe togumisira takuga kuti zvinonyadzisira nekuti teta kutoti pamwe nhau yekuti takasaririra muchizviti makabudirira asi muchingotadza kuti batsira saka imi muruti maproducers kemune maimba asisa tag rao pasong yenyu unogona kutorekodha ngoma hari hombomona kariposta ndongoti enough respect kuna Chillers Massive production yaman tine ngoma rinonzi Mhosva Red-handed ikokoko if you search it Massive Milton Ramwi paFacebook mukangoti Sabhuku Mhosva muriwana ngoma rakanzi Mhosva Red-handed ndo vanhu vanopusha maworks nokuti maworks aya akaya tetiri kuitirawo kuti tizenge tine history yekuti taite kubva kumashure saka kuona patouya kustudio ukarekodha maworks usingaposteka uri toti demotivata uri kutonga usinganakirwe nesu apa isusu tiri kupo mari kuti futi mafanzi azizoti ngoma ritakarekodhera kusummit saka uriti maproducers kumastudio kwemuri kuenda ndo anofanira kupushira mangoma awo here kana kuti ndo anofanira kumaketera here plus Sabhuku this is an interview anditi yekuti imi muna muchidotaura zvemudotaura ndeti kuSummit Records kune maproducers akawanda Summit Records I'm talking about Skynet Empire ndiyo ndakashanda naye paproject andotora nezvarisina tag inini mastering yacho even my tag rekuti Mr Devati chairo rarakaiswa mukapu ndo zvinozogumisira zvakuita kuti maartist kuti azowengana unonga kuti like now people are saying Sabhuku wati Ejispata wati type shit type watika but you know what Ejispata atori mukoma wangu and atori munhu ando respect but zogumisira zvakutonga inini na Spata futi tine clash just because of my producer Spata richazoibata totanga tambo clear panyaya so muri kuona zviitika paRhythm inini ndichita saana Skynet Empire yandoziya panyaya dzemaRhythm inogonosaita pressure still kana munhu akasaisa yamataura yekuti anofanira kuzongoto kana iri Muti Records ifanira kuzongoto Muti Records inogonosaita hayo pressure pakuti ngoma rikazoputika sometimes ringori renyu harina logo yekuzoti nhingi nanhingi muchada kuzombodai so but imimi kana makawirirana imimi kuti zvinoita pressure nekuti zvangofanana nekubuditsa munhu mumba asina kupfeka munhu anouya kustudio okupa mari womurekodha wotanga kuti paari kuisa tagi rake rekuti Mr Devati pacho uri kuisa mukapu pasi pabhesi tisakuta kuti anhu atobvisa netagi rako racho ngoma racho ndouya naro next interview ndokufilisa bro Chris ngoma nomborizo rakabviswa tagi akabvisa tagi nerangu racho rekuti Mr Devati pandaiti zigizigi SBK pese pandeti nyetipeti pakaiswa mukapu apa nini ndendauya futi neclient paimaswa ngoma mamurivire taiwapo tichito but saka aiti chi like muchitaura kuti ndoda kuti ngoma rangu rizwa isusu tungamira ngoma rutera pafoni
tikataiwa haisi danger but hawatozivewo kuti isusu patakashandana naKing Zimo danga mvura United trust the process TTP wana Sean Cobbs wana Lehman Motors Mtara Mangenje pandakaenda kuChillsport nana Boss Road years back 2018 I did 2 projects kuChillsport hana kubuda nanhasika ndotongozvibvunza kuti kose Fantani naLevels asina kubudetsa maworks angu but madzikoma angu mamwe kutoti kudai maworks angu akatobuda oka patori pari nhasika nditoriwo futi pane sara kuti kuChillsport kuchiri nemangoma ako akatochengetwa riku mheno kuti wakamachekeresa kana wakatodelita kana kuti wakadhilita akatotengeswa kana kuti akatengeswa pamwe akusina mangoma acho kana kuti anotombobviraonekwa pamwe mahits akatobuda ikoko patori nengoma renyika kobva tanoti Sude Records takarekoda maworks akabuda bona mukoma Sude kuchitungwiza I was with quite phenomenal Papanaji kana King Zimo kudenice mese ndo pandaiposta mapic nandina naBazuka naEnzo cheche wachiti sabhuku maworks ndo pamotaura pai kuti unogona kutopisa futi kumangoma kwacho usingatoziye kutoti urudeni inje ndatoona sabhuku kana muri taura kwese kuti makamborekodana naChillsport nechichi kana mangoma asinobuda mangoma enyu imimi anongononga rakazototorwa nomwe munhu akatori imbo nomwe mutoo wake futi zvafanana naMad Viper ngoma rake rekuti waiziya Bhumbeto ari kubhaizira chichirere waiziya ingoma rasabhuku rerera ndaimba ndichiti pane nyaya ndazongomuka makuseni mumwe wangu waiziya kunze kwanga kuchitonhora waiziya ndapandanga ndiri nechikarira waiziya saka ndazomhanya kwaJazzman waiziya but Mad Viper akanoba ngoma rere achiti pamangoma Thaza Bhumbeto wani ndo riri kurira waiziya matracks angu anogumisira akubiwa ndikuona pato nenyaya hombe saka Mad Viper akati akabanga mangoma ako iroro rekuti waiziya irororo ingoma rangu irororo akangochinjawo malines chete but ingoma rangu rere rekuti waiziya even if you look back makambosangana here na Mad Viper aiuya kuno kudanga mvura achitambira kwaMukwena uko ini ndaisasangana naye ndaingonzwa kuti Mad Viper so zvinoitika pane munhu anangu achiti Mad Viper anenge ari mubako ita sei noti maworks anopushwa maworks anotrend akapa social media achiona kuti mufanhu ari kupisa sabhuku wotanga kuba mangoma angu noti anzi nini ndendisinawo management ndendisinawo backup apa ndichida kumukawo neChinese wake up futi zvimangoma zvangu ndatoisawo pasetup futi ndabhaizirawo kamakeup uri kuona ndatoitawo dress up futi I've been working with Young Fantani akwai kuno kudanga mvura kana mukamubvunza kana iye paari anopupura kuti sabhukuka hasi munhu guys handingambofe ndakaita perfect 100% pazvinhu zvese but zviri zvebasa even if zvebasa I'm perfect I follow my shit. I'm a goalkeeper. Kana pandaitotamba futi bhora ka ndanditori keeper goalkeeper zotika magoals angu andakakeeper ndine madreams angu andiri nawo kutotoputika vanhu vanga sori zvenyu vanorwa neni mune musingarwi neni pakuti najaja zvinozongopera ende sabhuku mangoma futi ka patiri kuuya next interview tuchane matracks atotaura nezvawaya akabiwa nemamwe acho aya anotirombozwa mangoma akabiwa I've been working with a Toket kumaterereni Harare Mbare Senior C ani Toket Records MFM Music for Africa kumbare kumaterereni mu block 5 mudi mubate Toket ask him about sabhuku puwe maworks Toket pa vanhu zvinhu waziwe zviri kuitika muraundi ndendirimo museko vanhu vanongachiti ndogumisira ndakutoti asi pamwe inhawo yekuti ka kudai ndisina bhora ka bro ka truly speaking ka vanhu vanoita nezvemusic ka waisambomaka inini cause why me inini I know kuti one day ka even Soja Love paakauya apa pabeta paVilla Sport mamangenjo mumu handina zvakawanda zvandakataura naSoja Love but akangonditi more blessings to you my guy Soja Love Wingy D mukoma waLasi chaiwo ndakasteja nawo pashow yeOld Mucho pacomplex apa
Takatoona show makapedza that day. Pakazara vanhu maartisti tatiri zvekuma 75 but ayanai Sabhuku and Mr. Divat, even if you ask Madzibaba John ku Big Joker takashandidzana bo kana everybody knows, even Kef, even Young Guys, even Demon Boys. What I'm saying is true. Even Jusa Mpostori knows kuti Sabhuku but alright, Sabhuku. Yeah. Timbodzoka kumashiro ndijana. Wozitine chidona sozwisisa ndizvi. Imi mati ndadzonga kunga mamurupinza Age Sparta. Na Age Sparta ukama unyawamira sei? Munoziyana sei? Papi? Tiri munyasomboziva ukama wenje. Like so far ndine imwe song yake yandakanzwa ndiri kumwenje uko. Aziche Gunza Gangs. Bapa fair ndunyepa. Song yote akaitamba zvokuti tazopedza manje ndikati iwe munhu wakarowa song indiana isong inojambisa zika ndi Age Sparta ndokwamutare ndikati iwe ma1 saka doti nasotaura kuti na Age Sparta ukamanyori papi munowirirana here mune mabhifi because muona upenyu hwemamusicians uri pakuwirirana apa mabhifs pa handichaziyo zvimoko handichanasi kuziya but ndo life yacho zvaingori muri kulinga zvimoko here chiche mahanda pane something. Yeah man, you know what, Sparta ka atoro munhu wongoto nerimwe side kwandiri inene ka ndakanoti mukoma appreciating maworks. Yes. So pakanoita level rekuti inini boys kandopisa chero ndisina foni asi munongogugula pazvinhu zvacho zvisingambode kana inini mangoma faringa bhora kandongojagula pazvinhu kubva kunga mwana mucheche ndakamabhabhura ende mapasapasa futi kandakaimba vanhu vakanditakura. Zvinotangira kustudio maproducer nenda kuona kuti Sabhuku anogara asina foni, anofunga kuti nindofarira kugara ndisina foni. Sabhuku ana maaccounts, anofunga kuti inini handide kuita maaccounts, hawaziwe mareasons nei. There's a secret behind, guys, maketa. But if you look at Age Sparta, ari munhu wandorespecta kudaroka wakanoda kushandisa tumagokora kushiridha kuvharidzirani. You know that rhythm called balance rhythm guys, padrilla balance rhythm repa summit akanotora award kwete kuti nindorwadziwa kuti akatora award kuti kana zvakaitikire pa next door. Ndakatofara and I appreciate that. Balance rhythm ndo rakarowa song hivi. Ukationa takachila na magenga takaiza zvedu ndati kuno takachena ndo pandakanoimba ndauya nekamwe kasong kemahwani zvemadhigongboodi ndakazvita ngandiri 1 gogoya sechidhumbe kana kuda kuchinja shasha kuita nhimbe simya sei paipa driller chaichaika akanosacrifica kundichekeresa kundisiya mustudio make ndakarara pamba pake uri kunzwa achimuka makusenika akanditi Sabhuku ndiri kuenda kwamupfumi akabuda akabata handichaziwe kuti chii chakabata chitv chakafa chakaenda kunoisa kumedley kwekwe achiti ndikuenda pamupfumi pandakazofonerwa that guy my bro from area 3 Evergreen Island sima say Craig and Fire achiti Sabhuku my G hausi kuwanika sei paCodro Theatre right now we are shooting a video medley rebalance rhythm ndikati ndapana chandiruziwa ini nditori kustudio kwadriller zvikanziyo driller tinai kuno ndichi aiwe driller ndisiya nditori kumba kwake izvezvizvi ukunzwa wanomaka wanonga wachida kuti woraiti maworksika imimi woraiti besides isatenda kwese makatorowa here ngoma pa balance rhythm and I was number 2 pa award pakabuda ma-awards ka inini I was mentioned as number 2. I was promised to be given a collab with him, the real Sparta, the real Age Sparta, baseball, see me I say. Kuti kustudio kwacho futi kwatatiri kungoshandira maworksika ndakaona kuti wari kushora nembodza nenozvimbiraka kana nanawo kana nhasika collab irororo ka akutorina. Saudi nyaya yakatangira pakuti collab roifana upuwa na Age Sparta nanhasi arisati rabuda. Where is my collab with Sparta? Our Age Sparta. Where is my collab? Collab ngoma
arida collabo rake kwetoti hanzi mukoma Sparta inindi nebeef now for the love of the game, for the love of maworks. Ndokumusira ndakuona kuti Summit Records foteka you are pulling back mageto youth. Alright, my studio kosei we are talking about Big Joker, we are talking about Summit Records. My studio mangana rungovhurwa achivhara. So where are we going ne music? Are you building champions or you are killing champions? Tell me guys, tell me. Togumisira takutonga isusu futi ka tiri vanhu vemadrugs pazvinhu apa mukuru achiti say no to drugs. How can we turn drugs isusu maindustry edu acho achita ma-on and off, on and off? Munotaurira kuti isusu hatina mapromoters muno maMutare zvokuti tingakwanisa kungoitawo our own things, maartists mamusicians ekuno kwaMutare tichiwanikwa kunana Gushesheleza Center Motoring Club kuKoto Theatre. Bozi Noti isusu zvinotondibhowa truly speaking ndotorwadziwa ndichiona vanhu vekuHarare ndoona unzi hanzi kwete kuti inini I disrespect Dare Guru. No, I really appreciate and I respect Dare Guru. Enough respect to you my brother Junior Spraga Simase. No Godoga, no Bonzo Jairaga, no Danger Skelemu. But ndogumisira ndakutozvimba ndichiona Spraga ka achiita unga pamwe kuno kwaMutare kuno. Alright, kuno wese if you look at wana ulengende ndolinka nawo tiri kumbare kwatoketu koko wese wana judge out for you wewe noti ndoshaya kuti alright tiri kuenda kupi nemangoma kwaMutare tiri kuenda kupi? Are we building champions or we are killing champions? Inze ndoona panyaya dzemusic kwaMutare chitongori chokwadi chisikafanira haitwa. Music inorowa but tinofanira kunga tini support secity panyaya yeart because ukatarisa hamusimi mega muruchema nenyaya. Ndakamboona interview ya Brooms kwana Sparks. Okay, Brooms comedy maskits. Brooms aitongota zvinhu zviri straightforward about Mutare nechichi achiti kunoku ati munonga murutorova zvinhu zvenyu muchipedza but you can find up kuti kana uine vanhu 10,000 vari kufollowa 9.5 vanenge vari vanhu paHarare kati vangange vari vanhu kumwewo but 500 vanenge vari maMutare. Hazviri kuti maMutare hamuna vanhu but ati inonongogamuchirwa. Ndo zvazviri hazvisi tombo zvinhu zvekuti tingatodawo tombochema sere kuti hatisizo kumotoring munogona kutobhuka show mwarodzi uyai mukabhadhara mari kati kudiki but zvinotengoita kwaitika unogumisira wakutongoona kuti ma1 pauya vanhu 50 iwe watarisa kuti kuchava vanhu 5,000 handikobata. Why is it zvichiitika kwaMutare? Ndapedza nyaya nendeyoitika mudai kuti kuHarare Junior Spraga anenge ane mafanzi ake handiti kuona anenge ane mafanzi ake paHarare. Hazviri kuti anenge akatanga 2024 kana 2020 chiva anenge akatotanga kare like muchiona mavidhiyo ana Junior Spraga nana Sauro kudhara backward. Nyaya nendeyoitika isusu tinokopa fanbase tinoda kukwana mufanbase dzepaHarare. Kana paHarare pakaita munhu anopisa afarirwa navanhu vepaHarare stereki isusu tautongoti kuti isusu titongokombitawo muzvinhu izvi ngatingokwana muzvinhu izvo zvavo handiti rubata but hatisi kutaura kuti isusu tinofanira kuti seMutare tongosapota munhu wedu seMutare zveti tofanira kungoti senyika isusu ngatingo tadii tafananawo kahunu kedu sevanhu vekwaMutare. Vanhu vekwaMutare madii mangofananawo kahunu kenyika kangofananawo nevanhu vekuHarare pakusamuruti anhu ekwaMutare ari kuzwira art dzevanhu vekwaMutare godo here kana kuti ari kusabotage jealousy. People are killing people, bro. People are killing people. People are eating people. Yeah, man. They are not building champions, they are killing champions. They are killing my dreams. Do you think in ndakatanga music rate? If I tell you that I started this fucking music industry when you'll be surprised, bro. I started it 2013. Big Joker na Mazbaba John. If you ask Damite, the one called Diamond Kid, if you ask Fedroba, Unana said Tiger, do you know that guy, one bro of mine, Kef tell him, you are perfect to me. Perfect to me. You are perfect to me. Yes. He was my producer.
pabig joke apa. Oh, kafana producer. Akasvikawo futi pakuti tsoka ndibereke akaenda kuna Oskidi nana Tamuka kuHarare uko. Mukona. Why Mutare? Why? Murutizire Mutare mumboenda mboti kuHarare umborekoda futi. Mawex unenge urutoshaya kuti murudo here boys, musati mbunyikidzo kodzero. Hatina kana uta kana pfumo nemabakatwa, tingori vanhu vanoimba chete. Isu chatokwanisa ka. Isu just we are entertainers. Our business is to entertain people through music. Maiketa. So tikashaya support kana zvafana even muvhime chaiye akasatendwawo kana kukomekedzwawo pakurumbidzwawo nditika anganetewo pabasa rakewo, simba rehowani riri mumvura. Junior Spraga, let's talk about Junior Spraga, guys. WTF what that club inopush maworks kora hiti kwa Mutare we've got ndiapi maclub acho aropusha maworks. Takakura kuri mapasa kukodho theater kupadanga mvura bedroom izvo hazichaitwe. Saka so apa muri kuona chichemo chatoroko kwa Mutare vanhu vaingoita izvozvo zvemapasa nechichi. Let's say pamwe vasina hanya nazvo, but takukumbirawo kuti kunge kuinawo vanhu vanyowanika anombopinda nemovement rakadziya zvoti ini ndandati nemasimba acho ndaigonozviita ingoto hango tine ndingoro hatina chini chizongotivhiringidzira maybe pamaresources nechichi, but zvinhu zvakakosha kuti like mabaito aperika muno kusakubva iriko kunoku iriko anobata. Saka nyaya ayo besides kuti maresources ngatingoita time yekuungana poka dzevati a certain group pongozi team artist wese ngatimbongana. Problem inozongouya pamaartist acho ndiwo ndanga maproblem because umwe akatongoona kuti haindasimuka ndabo haachadi kusumudza vamwe vari mumashure andikobata pakutanga urongwa tuma group ndo andikoona chandinokwanisa kuti the whole azimba ka ingoziwa kaka munhu wese ringori bridge remunhu. Pamwe pacho ka ukatoona munhu wakatotadza muyambutsawo kana newo wakatotadza kuyambukawo bhozika iwo kana kuti inini pandingatsika ka pasipo paunokwanisa kutsika, asiwo unogona kutsika nini pandisingagoni kutsika, asiwo paunogona kutsika ka ndine pandotsika futi pausingagoni kudini. Zvafanana nekuti lese takapusha maworks nana Boss Rod nana King Zimo na Sean Cobbs TTP trust the process. Maiketa nedanga mvura nights D nights wakomana basketball paboka pandeti nana Liman Motors simia sei takapusha maworks ndandine maworks mamwe ndakaita kusummit ne On God Entertainment kunana Blue Eye ndete on God Entertainment. Alright. Mukavhura mukasubscribe On God Entertainment munomaona futi sabhuku pa 2020 movement maworks ataiita. Do you know kuti On God Entertainment akasvika pakutorwadziwa uyo alright. How can you be a teacher uchirwadziwa kuti mwana wangu wandiri kufundisa uyu ka apasa zimseka kudonyora Cambridge? Alright boys, paipai ka lockdown yakazototanga nditoro mdzira kuenda kotoro Crown kuHarare upaipai zvimwe zvese vanhu vangatotaurawo ka ndinouka pesi kandakaseta zvekuti kana the whole Zimbabwe ka even the whole Mutare kana mese makundiketa ka I know kuti tikaramba tichisimbisana nekuwimbisana nekumotivetana pachinhu ichi when we are talking about music ka umwe musi tichangoipeta nekuti mangoma ka hazisi zvinhu zvekuti hanzi kudzidzira kana kuti kudeni. Kubva kudhara tatiita kamatanga 2013 mangoma aya nhasi mushingoriko maartist akawandawo even mangoma icons the likes of wana Oliver Mtukudzi wakatofawo titorimo muresumu ende totoshuwirawo kutosetawo pesi yakatosvikawo even wana mukoma wedu Japresa even mukoma tawanda Bosiala check family simia sei mukona. But vanhu wewe wakasumukira mumastreets awo muMbare
wachisimbisana pachawo orati isusu hatigona kusimbisanawo here pachedu zvekusvikawo pakuti nyika yese kose isusu tichingodzikisirana tichiatana rafe we end up ukata kutonga tinotiza even our own even mi own ghetto danga mvura Sorry, danga mvura isusimbisa maworks enyere Sabhuku. Maworks ka ngatisapanane manafu inini when we are talking about manafu mafa emoji ngatiisirane padhiri when we are talking about music industry ndiri kaka ngatipanane zvinhu zvinobatika. Saka Sabhuku imi muruti amusu simbisana ndeti jamani munere kandi pamakamboronga kandi show kuti takazwa Kepija takazwa chitati inini ndakaronga show yangu paboka ndaronga show yangu paboka ndikati anhu ngapinde $. Hapana kana munhu akauya effort ikasa Kepija obva kuti kuna kana munhu then Sabhuku mubvunzo munere a certain chinhu chamamboronga mati andidomboimba kantu pakati ndoda so mati mapofunga here nezvazvo kuti andimbobayira mudhara ane bhawa rakati timboronga nezvazvo kuti todai mudhara ndoda timbodai so ndomboimba mumbodii ndichimboonawo tumasenzi bijana kana ndongoimba just for fun. I mean true that my king. I've been tisingataure zvekuno kwaMutare kuno kudanga mvura. I've been kuHarare kuMbare kwaMatute pamatute tichitoita zvimashows tichitowana wanochi something kuno kutotoita but inawo yekuti unenge uchitoonawo wegawo kuti ndogumisira ndakuitonga ndoda kudrowa paplain paper totoita big up unoself kamudhara dhunza ndeye munhu wani wandakaona anosimbisa maworks asingarwadziwe ndara dhunza ndokwatogara tichibatikira tichidini tichiita masingakanganwe muchikomo mutavheni togara tichibatika mamad Fridays mad Saturdays expect Sunday tichiita futi maworks tobatika mumastreets chaimo totobatika tichitozama kuunganidza people kuunganidza vanhu inhau yekuto pamwe pacho takutaura nezvemangoma haungakwanise kuimba nekuridza kahwani saka zvinhu zvekutotika tetiri kudawo movement racho oraite riri kuti isusu we are endorsing local youths local talents ndere wanotowani mafunction awo ari kumotivheta kwete ari kudemotivheta pazvinhu zvacho au tongobatika toatendawo zvinhu nekutoti sofa senyika saka imi Sabhuku musati maenda kunyika yenyu enzi pamamuruti dhunza anoti supporta tinonga tichikwati uku kubhawa kwadhunza uku here alright saka ndandombozwa mune mutombore here kana kuti neshow yamamboita padhunza kana kuti kune vamwewo vamotoziva nemazita akatombosimudzwa namudhara dhunza event yacho kana kuti amwe anhu akatosimudzwawo imomomo isusu eduka titokambairawo tichiropa dhenha nate titodawo kudino kutosimuka but tiringotaurawo palevel rekutoti motivhetawo mudhara wewe anotomboti vafana munobatika muchiitawo zvamunodini zvamunoitawo ende nanhasika yese yate tichiita we are looking for bookings guys cause Sabhuku wari full kunga bhatiri pazvinhu zvacho moto muzhinji apo pamusic tapaza bozi mukona time dzaita chifamba so ndapota ndichijamura bozi pasi pemutifutika munoona zviriitika tichitasa besides music kune life handiti life yenyu mimi munombogara sei family wise relationship mbara ndo taudomboona tsonzwa kuti zvamira sei kuna mai Sabhuku here kumbawo kune chimongo Sabhuku here zvakanatsombombomira sei life yenyu tisikatasi zvaSabhuku but tichasa zvenyu imimi zvelife lifestyle type of thing ipapapo inini ndoitwa baba Tinashe
kuna Junior Sabhuku, the Liu SBK, Liu Mr Divati, Liu Sabhuku Mtare variko 3 years izvezvizvi varimo founders pa Disney preschool apa vanenge vari crash mai Sabhuku wakangotitsikawo wakafamba wariko kwavari but kwete kunoku nekuti ndakangobva kubasa munhu wangotakura property zvisine mwana makazongosvika pamba wasisipo angoomachira chete havasati vadzoka wanga wano akapenga kupfuurawo Sabhuku kana kuti anopengawo kupfuurawo inini tisingaziwewo kuti ndo zvinoitwa here kunzi pamwe pacho zvingadaro pakuti wakutoti zvako zvemadrugs mukadzi unomudii manje ndakambopoza ndobva ndasangana nebhaibheri katambika inowanika zvinhu zvinotongooneka ndandada kuti kumurume wese zviriko but zvinhu zvinooneka zvinotongowanika saka imimi kopadheni vanhu padheni vanoti chiine music because mukuona problem yako manjika mwana akatotanga music zvezve unozopadheni zvaozi anenge akutanga kuti pamenzi yevanhu akafela mumusic sekuru ako aitombofamba nebhanju zvikashaya basa ndezvechirombe muno how can you handle those criticism munhu achikutaurira kuti music yemuita ndeyechirombe mutara yaman music inini kwandiri yakauyawo even kumadreams zvinhu zvokutotika ndo patori nosimba rangu inyaungoto vanhu vakawandawo hawakwanisawo kuzviona asi ininika kuimba isimba rangu dai mamboteerera mangoma angu maketa inhau yokuti kwandotobva zvakatotambirwa and then pari zvino nditoriwo munhu wekutotika my parents are all dead and gone then ito striving to survive on my own nguva zhinji ndotomboendawo kupenhalongawo kombocherawo kumagodzi ukoko kuti tiwanewo kudai nekudai mangaitomboendawo kumasasa kumazowe kushambva kusango ramambo tichicherawo magodzi kudai nekudai kwese uku unoona kuti sevanhu kutraya kuda kuraramawo unoona kuti zvese zvatoita izvizvi hanzi iyeyu nhamo hanzvadzi yangu iri kutengesa nyama iyeyu nhamo mukadzi wangu ari kutengesa nyama ende futi zvirudzi Sabhuku mune munyama oresa zvese izvi kuda kudini kuda kuponda kupondawo nhama dzese unganai mese unganai rimbopona nhamo inanchaida pano iyi nhamo yamani zvagara panyaya dzenhamo nhamo itongori nemunhu wese plus munhu wese atongofaitawo kuti one day ndichazenge ndichizodai ndichazenge ndapamusoro penhamo iye yapasi but hai zviriko mukurarama because munoona imwe issue iripoka kuna vamwe vanhu kuti haasine basa nekuti life yake yakamira sei andombara Sabhuku haana basa nekuti life yangu inini ndombobva kupi ndorara pai kunei ndinofanira kuita nezvei aungoti kana ndingori munhu wemusic ndinofanira kungoenda kurara ukadoma ndichirova mangoma mangwana mari iyo yapera ndafanira kuenda kukwekwe ari ungoita izvozvo but kumashure uko hapana kana chinhu chiri kuitwa chine musoro mulife because unofanira kuziva life yako zvatofanirawo nesusu tinechitorono nezvimwe zvinhu zvetinoita but unofanira kuziva kuti kune life behind zvese izvozvo magona manatsotaura kuti anenge ari ma1 poto chimboenda kuna napenhalonga muchimbodai muchidowo ndi zvinobuda here but at the same time unonge uchinatsotoona kuti sometimes zvacho hazvisodii hazvisotibuda utorowera tingoti kusina cloudika pa-TV channel ino katakangouyawo laudika tichiitika to be a Zimbabwean I'm proudika malinks tingopindawo muraundika nekuti ndo zviri paground ini pazvinhu zvandazwa Sabhuku ari kuchema kana true Christos izvo Sabhuku atati mangoma ane mangoma akabiwa ndikurohwa nepiracy noti ininika mukatarira kwandabva ndiri all alone ndiri ndega ndingori all alone ishe itai ndiite strong vanondidzikisira pase wana prove them wrong
kutarira kwandabva ndiri all along, ndiri ndega all along. Ishe itai ndiite strong, vanondidzikitsira pasi wana prove them wrong. Nekuti unogumisira wakuona kuti zvimwe zvacho ka zvazvembabvu nezvine zvichiitika gokora pamwe pacho vanhu vangatoonawo kunga vanorwa neni but vanenge vasiri kutorwawo neni because inini wacho futi ka pane zvine zvichitonditumawo futi kuda kurova mangoma ende ndakutokundwa nepiracy because mangoma angu ari kubiwa. Alright. Pakubiwa kwemuri kutaura kwemangoma ndaona kuti muri kuchema Sterling nenyaya yekubiwa kwemangoma. Pane here zvamakamboedza Sabhuku kuti nyaya yenyu ikanombofambira kuti kana kuripotana kupolisi kana kuita sena ndikuona kuti nyaya iyi iri kutonetsa everywhere muZimbabwe. Ndikuona amwe vanhu vari kutobvisirana masong paYouTube chaipo macopyrights. Saka enyu masong aya rubiwa pane here zvamakamboedzawo kumboiti masong aya adzoke back kana kutaura nemunhu wacho wakamaba masong? Pakungoto hangu inini hangu saSabhuku zvemunyati yangu ndakati Mwari wanhawo ainanazira nawo anhasimba nawo pedzai nawo, nekuti inini mangoma panapa iplant ende apaka pakutongoda kuti inini futi ndongoipeta kunga hulengende namaloti fanikazimise labs uye wamoti mhako ploti nekuti mangoma ndine munda ndine ziploti zvekutaura ndinazvo plenty futi mangoma angu akutonaka futi kunga madhendi nekuti handichadi kushaya kana mari yerendi mangoma ndine akawandisa ende pandiri panapa mamwe ndorota mamwe ndongokompoza zvoipapo amoti mafreestyle waya mamwe ndoita awanda zvoti hazvisina basa kuti akabiwa mamwe hazvisina inini hangu kusedhi kwangu kandisina chinonzi losi nekuti pamwe pacho futi tetoda kuti titogadzirawo foundation kuti tikwanise kumaketa saka yese yatetichiita tetiri kuzamawo kutiwo tikaipetera apa tichangozotsika iwo takaendawo kune another step nekuti inini ndinongobhilivhawo kuti kana nguva yakwana zvichangomanifesta kuti zvacho zviri zvangu zvichauya nguva yangu yakwana nekuti ndiri kutodzinamatirawo nyaya idzinde ndakatombodzinamatirira futi ndongogara ndichidzinamatira futi inyaungoto maluminati aenda kubeauty mart ana Shantina nanatika anenge akutoda kuti apa inini ndisati. Alright. Asi semunhuwo saSabhuku saMr Divatiwo dai mangonitenderawo ndangopindawo mukatiwo nekuti zvese ndichitodawo macup clash kanawo zvese muri kuda asi dai mangondikipawo safe kana mujurawo zvekugarawo pastudio tichiziva kuti apa tabuditsa ngoma nhasi tine video shoot nhasi tiri kuenda kuredhiyo Sabhuku weekend neshow nekuti mangoma haungati uri artist uri producer uri manager uri presenter uri MC uri DJ. Saka pa Sabhuku muredzataura kuti ino kubrand renyu raSabhuku imimi muraura kuti it's a one man band muri kutochimhanya zvese mega muri one ndo zviri kuitika ndosaka muri kuona zvinhu izvi zviri kutadza kudini malingi acho ndeye magnetiwo pamwe pacho inonamira pamwe pacho aivi asi taumbodawo kuti tionewo kuti kana alright Sabhuku entertainment Sabhuku movement yacho imi mufanira kuvhurwa page handiti zveipapo. Alright. Yeah. Okay. Alright. So Sabhuku tanzwa zvakawanda kubva kwemuri nekuti mangoma yakayaka ane marules saka inini ndozvipa marules here kana kuti ndopa vanhu marules here nekuti ininiwo pachikoro parinawo headmaster woka ini ndaketoka student maticha akawanikawo pamwe tingatoipetawo wakatotiketawo pane kutotiretawo masitanzi vachitivhetawo nekuti tanetawo. Alright. So today Dantina Sabhuku and we discussed a lot on our podcast, Panze podcast. And kana mune zvimwe zvimurudozwa kubva kuna Sabhuku pinda comment section mubvunze zvese Sabhuku tokwasozongowadaidza futi. But before Sabhuku aenda awazongoenda usinotisiro ka freestyle.
chatochikumbiro kubva kwaari wakangotipo kanyangwe kadiki zvako but asi chetingoda ndechiti waende wasinotisira freestyle sabhuku tisire freestyle. Nzimbai jirwe kureba kana kudhafuka kasi mutohwa inobuditsa murume hadirwe kunaka kana kushata kasi rudo rwaanobuditsa varume vakashatwa nezvipo varume vakashatwa nezvipo havararemba musina sipo takugara musangotirwa vhimindo zviripo varume vakashatwa nezvipo varume vakashatwa nezvipo. Oyo. That was Sabuk. Thank you for watching. Subscribe.